nyaya yepamberi penyu yakambopinda mwedzi uno musi wa9 ndauya naKrupati Ben adaidza mutungwazi Herbert yanga iri yestate, asi musi wacho iwowo mutungwazi Herbert akamhura dare renyu haana kuuya. Naizvozvo Krupati Ben Ben akati ndine munda pasabhumuyengwe, ndakaona pane zvivakwa, ndakabvunza naSabhu vanhu ndakabvunza Sabhu akati vanhu vakapirwa naHerbert pavari kugara ipapo, saka vanhu vari kugara ipapo naHerbert. Ino pakazoitwa shariredzo musi wacho wakati Ben haana munda ndewa Herbert, waiwa watete wangu. Mukati takanyadza dare rikati Ben akaburitsa permit uye anobvisa mutero, akazonge ataura kuti apangidza dare renyu zvizere kuti arikubvisa mutero, saka munda ndewake Ben. Munda ndewa Ben, waripo wese ngawabve, kutaura mutungwazi kuti ngaabve. Nyaya yabva yangodismisswa with no cost. Herbert anobvisa mbudzi 3 kuchora dare nenyaya yekusamuya musi wacho. Jinda wasina kuya kudai wakazokubana. Pandakaudzwa someone yakauya 2 days before. Pandakabata foni pandafoni vachinzi ndive kunokuda kuneamaguma. Saka ndakandiripa ofu kubasa. Pane chindokana ndipa nditanga basa. Saka ndabanazomhanya mari kuti ndiiserwe papati matsamba angu kubasa kuti ndikwanise kuya kubasa namba kwako. Ndatotaura pafoni ndikati ndakudi kana kuti ndiwe. Ibasa ripi rinorambidza munhu kwebasa? Vachaineva muzuva tikusikana. Vachaineva tikusikana mazuva. Iwanyorere tsamba kuti munorambidza munhu kuenda kudai. Ndakatombozama kumbira kuti matsamba iwanyorere tsamba yekuti munorambidza vanhu kuendesa kudai. Imhosva yakatoita munyika. Kuti wakatoeka imhosva yawakatoita. Kuti nhamba. Tiwasure kuti makarambidza munhu kuuya kudare adaidzwa nedare. Amambo for that matter. Anochenzesedza kuti Machina achari kupi? Kune side. Saka pane Muchina asingazivi kuti kune mitemo yenyika. Right. Chitaura nhau yako Ben. Ndine nzvimbo yangu koma pasabhuku, saka ndakasvika ndikaona pane zvivakwa, ndobva ndaenda kuna Sabhuku ndikabvunza kuti vanhu vari apa ndevanani. Sabhuku akati haavazivi, asi vakaiswa naHerbert, ndiye munhu waanoziva. Saka ndakazvita kuti ndiuye kuno. Iwe umbowe nekuti nyika nzvimbo ndeyako? Ndinawo. Unza umbowa. Pamberi penyu pane tsamba yakabva kumaConroads Council communal land permit issued in
terms of Section 9 of the Communal Land Chapter 2004. Inotaura kuti in terms of this chapter, Ben Kurupata ID number vayaiswa years after referred to as occupier the roads council. Itori yakawanda then toenda panapa unobangidzwa futi kuti then ye ari kubhadhara mitero saka panapa mutero atori mutero wakabhadhara muna February kufa February kurapera umwe wacho mutero akaubhadhara na February 4, 2023. Then panapa pane tsamba futi kubva kuna Steven Munyengo. Guinness Munyengo ID number vaisa. Ndaona pamunda pa B Kurupati ID number pane one ini handiwaziwi. Pasane chitito chake. Ari ane proof yekuti mundande wake ane permit ari kutotera pamunda iwo kana uri wakutipo proof yako. Pamusoro changamiri. Uyu Ichi permit kuti ruling yekoti. Yekukoti ipi? Judicial. Ipi Major Street High Court. Kusifu. Major Street here High Court. Video Major Street. Major Street. Okay. Right. If judgment. Ruling yakuno kuritari pane uyataure uyu unoziva zvemakosi uje neonere mama chekutanga nyaya iyi plaintiff akamhangara nyaya iyi angari samba yekuti Samson Redzo naEbert Mutungwazi, reference case number RSPCG 17 of 24 yakapinda gore ra 2024 kukoti ari Samson Redzo akanga amhangarira anonzi Ebert Mutungwazi. Any action of eviction was made before the court. Uyu Samson Redzo akaisa nyaya yake eviction yekuti Ebert Mutungwazi abve panzvimbo yekumacharanzi mosha. The basis on the action is that the plaintiff claimed that the defendant has been setting on his land. Achiti Ebert Mutungwazi ari kugara panzvimbo yake, and the plaintiff wants the defendant to vacate. Saka arauta anonzi Ebert Mutungwazi abve ipapo. The plaintiff stated that the land in question was given to him. Imumangaro Samson Redzo ari kuti nzvimbo iyi yakaipiwa by his father nababa wake, and it is an ancestral land. Inhaka yakuti nhaka yake going to the lineage of his paternity. Yenhaka yapachwangu chenu. The plaintiff had one witness. Uyo Samson Redzo ari kunzi akava newitness yake one who came to testify. Akasvikofakaza umbowo. The witness stated that the land belonged to the plaintiff. Hanzi witness akaiti nzvimbo ndeyaSamson Redzo after he was given the land by his fathers. Yari kuti nzvimbo yakanga apiwa nevabereki vake after the death, and then led him to be the owner. Ruling yakati nzvimbo ndiyani? NdeyaSamson. Therefore, the ruling it is ordered that one, therefore the action is dismissed. Kurova kuti chikumbiro chakaiswa naRedzo chakaita sei? Chakaraswa nedare. Samson ndiakangaisa chikumbiro chake. Ndokuti chikumbiro chake chakaisa kudare chakaraswa. Unga zvimwe zvacho magrounds ndo zvimwe zvikusei zvimwe zvakawedzwa kunge wakazoti nzvimbo iita sei benzi ndeyaEbert Mutungwazi. Dare rezoti haizi yaSamson Redzo. Pamapikugaro pana pari kunzi nzvimbo ndeyaEbert Mutungwazi. But now hapana Samson, hapana chi iyo ndeyaSamson naniyo. Ndadurukwa kuti naEbert. anza ni
Then Kurupati. Kurupati. Haisira Kurupati. Ndeya Samson. Ndeya Samson. Ende tiziwe kuti nzvimbo iri kuwirirwa naSamson ndeipapi iri kuine description here. Haina. Inzvimbo ipi? It's a different case. Yatisiri payo muno maimo iyi. Ndio panandoda kuti panakudaidzana kuti uite noti that kuti nyaya iyo yauri kutiverengera mapepa ari kutipa ndeani? NdeaKurupati here? Ndeani? Tirikuona kuti inyaya iri pakati paSamson nani? Samson Mutungwazi na Ebed Ruredzo. Samson Ruredzo. Samson Mutungwazi handidi. Samson Mutungwazi ndi Samson ani? Samson Ruredzo na Ebed Mutungwazi. Ndo nyaya iri papo. Mairwira nyika papi pacho. Pamunyengo. Nekuti ini de papi pacho parutaura. pamunyengo. Papi pacho Pamunda. Papi pacho pamunda. Papa bepa. Munyengwa village. Pamunyengwa village. Zviri papi pabepa. Nepemti number here and my receipt. Baba irwira nato hapana patirudi saka iyo inyaya iri different. Haisiri nyaya yemunda uyu. Muri kupaona imi mava nemapepa aya. Zviri pakati paSamson na Ebed. Asi kuti tizive kuti munda wacho ndeupi, isusu hatisi kutaura zvaSamson naEbed. Iyi nyaya itsva Part then. Okay. Zvikwedza kutaurwa nedarika zvokunzi pamapepa pako aiwa printed nekuno zvakusiyana, aiwa defended nekuno zvakusiyana. Muno mainambobvira yatongoba iyi, muno mune fresh case isina kubvira yaenda. Saka muno muida kutonzwa nyaya iyoyo isingaenda siriwe nejudgment yenyu kuti haina chekuita bamuno oza imo bamuno. Nindeka Mutungwazi Ernest ndirisekuru waEbed wataka pamunda. Munda uri kutaurwa wacho Samson Ruredzo ndiye Vatoti prove hai kuti munda wenyu sei uyu ane mapemiti. akapuwa naSamson Ruredzo. Samson Ruredzo ndiye akapundwa nekoti. Isu hatisi kuona parunzi Samson Ruredzo ari kweli. Iyo akakupatiani handati ndakapuwa nekansuru ndakapuwa naSamson. Hapana pataro kuti ndakapuwa naSamson. Pane pepa rimwe randinaro rekudzigira kuti supporting advert from Stephen Munyengo. Ndinaura nyaya yangu pamusoro perendi iyoyo akasaina iyi itsanga zvinhu yandinayo yakapinda mukoti akasaina pamusoro Kuti sabhuku anosainira nenzvimbo dzakawanda. Minda hopu. Hapana pari kutaura uyu munda une permit naye uyu. Unobhadharirwa mari. Ende koti haikwanisi kuti itaura kuti munda ari kubhadhara rent uyu otaura kuti chii hadi nekuti koti haisi iyo inopa munda, inopa munda masabhuku, inopa munda mambo nekanzuru. ipapo chefana asura pamachakaveri iyi nyaya yapinda mukoti karo ini ndakabva ndaenda kwaDA ndofunga think mashonga anochurangana wakambondirefera kwamuri ichibva ndaya nenyaya yekesi iyoyo murume anigurupatuyo aunza waya aisa waya ndawakaimba ini abva aisa waya pambepeji pemunda wangu ndamubvunza ndikati munda uyu wakapuwa nani akati ndakapuwa naRuredzo ndikati aiwa Ruredzo anakudzira kuti ini ndakaenda kuti nawo nyaya ndikapuwa mapepasi saka kuti akakupa land sei akakupa land ndakaenda kuti nawo Iwo aitera here munda uyu. ndaitera Tipe ukakupa waitera pano. ndakasita sabhuku Handati tipe pawaitera kuti tiziye kuti munda wako. Kana uchiti munda wako zvino very simple. Tipe. shefu ndezokutana muroti ndakasira mari akati vazonobharira pana mari yakanaungana vaenda kumakundu road council unobharira tipe iwe. Tipe pawaitera munda uyu. Nekuti uyu ane permit yake. Ari kutera munda wake kubva 2022
Hasi nasika. Ini chinoenza manje chino kuti iye munhu uyu anonzi Kurukati boy. Yekwachiduku uku ine ndima mnyengo village. Uye anozotora nzvimbo yangu achibva kwachiduku. Sei indiripo muri nzvimbo ino. Iwe iregerei kutera munda wako. Ndakaterera kozi nini zviri kupi? ndinasabva munyengo yawo. Enda undopuhwa tiri kumazuva moya next woya nehumbo kuti munda ndowako. Nemitero yako. Anditi wati zviri postponed. Ouya panext musi wa6 ouya nehumbo hwemunda. Kana usakana nehumbo hwemunda, munda ndine ngoro wake. Nekuti tinoda humbowo ende humbowo hwemunda kutera itsamba yaSABHU ndo humbowo hwemunda. Nekuti makotsi haakwanisi kuti atonge communal. Communal iri very, mutemo wecommunal very open and transparent. Uri pachena kuti one permit. Mutemo wemunda ndewekuti madzishe aya nemasabhuku aya ari muno pasi pakagarirwa more than 3 years pasingashandi. Murukwadzwa ishe wane kodzero yekuti waise umwe munhu kuti ashandise ipapo. Haudzoki iwewe uchiti inhaka hauna madhidzi. Andi ishe wandopa umwe munhu. Saka izvozvo zvacho izvozvo kana musina mapemiti zvekuti hanzi ndepambuya wangu woenda kutown, woenda mutown wochona uchitifuka kuti panewo hapana dhidhi. Andi SABHU ane mvumo yekuti ape munhu ipapo. Kurupanzwa iwe SABHU ane mvumo yekupa munhu ipapo. Saka iwewe tati moya zvauri kuti une madhidzi, ndau une madhidzi, une mapemiti, ndo madhidzi ekumareserve, une pemiti, iwe wouya neproof yako musi wa6. Proof yako musi wa6 toona kuti ane proof akatanga kuterapo then inenge yamistake yekanzuru. Kanzuru toitaura kuti chiaroketai umwe munhu makaita double DP. Sentry wanyorera unozviita kuti uchitsvagirai umwe munhu pekugara nekuti maikorekta same place mitero miviri makakanganisa. Ngatibatsirane titsvagire wacho anenge aine mutero wako wekudhara ndiye anopuhwa kuti agare. Wewe otsvagirwa nekanzuru inenge kutosungirwa kanzuru nemutemo kuti ikutsvagire pekugara. Anditi right, moya musi wa6.